Hi guys, welcome to TFAFALS TV. We are back again with the latest gossip. Pisa, ziriku tenderera pa social media around Zimbabwe. Guys, Tom Jones, one man, one condom, achinyomba pashi njava Panganayi by birth, mporofita wedu wenema. Mporofita wedu akanyora kuti the devil almost took my life, but thank God I survived. Atratidza mota, yakaita accident. Neringwe, I'm sure zigonyeti, achiti notenda mwari. Asi papo ndopa pindu wana Tom Jones, Tom Jones. Sola, Tom Jones anyora kuti iye kuti munamato wangu padiki diki wanzwikwa. Dayi rakafa, harina help, yarotipa, duzvi iri, Panganayi gwavha, dzungu rakawandisa, kudarika munhu. Andizi kuti munoti kuti guys, but munongomuziva mega kuti Tom Johnsola anotaurisa. Hanzi kudai rakafa, harina help, yarinotipa duzvi iri, Panganayi gwavha, dzungu rakawandisa, kudarika munhu. Saka ndozvataurwa na Tom Johnsola achidedzera kuti dai chafa chimunhu ichi hachina basa, hachina help. Handizi guys kuti munoti kudii, because Tom Johnsola last time aitaura nezvenyaya Panganayi nana ED pamusoro penyaya yekubiwa kwegold, asi ari kuenderera mberi achidedzera kuti handina basa inini, yangu wakafa kana kusafa, asi ini ndanichafara zvangu sezvo wakaita accident. Kudai wakafira ipapo, kudai tanakirwa. Asi ega Tom Jones adaro, vanhu vakawanda wauya vane macomments, vanhu wauya vachitaura zvinhu zvakawanda, vamwe vadedzera kuti aiwa apa Tom Jones wataura chokwadi, havabetseri vanhu vachinja, vanoziva kuti bila gold nekuti bira zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana, maprazi vanopanana vega. Saka ari useless zvake wataura chokwadi. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.